panguva ine the ruling party ZANU-PF vakutanga kuroll out maflyers ari kuonekwa kunzi they are setting up to adopt our resolution yekuadvanza vision 2030. Ndizanapinda mashoko ari kubuda panguva ine atiri kuona kuti the ruling party ZANU-PF mune vanhu chaivo vasingazivi zvavanoita nezvavanoda. Panguva ine patiri kuona kuti mukatarisa ma-affiliates, mukatarisa kana anga ma-ZANU-PF patriots, they are mobilizing vision 2030. Mukaenda kuleadership, mutungamiri wenyika anenge achiti vision 2030 takamisa. Let us push for my 2028 elections. Zisadabira mashoko anonyatsobuda pachena anyatsoratidza kuti vakomana the ruling party ZANU-PF, especially those who pretend as if havari 2030 but very aligned to it. Toda subscribe or like on the bell icon. ZANU-PF patriots vanodanyira chiti ZANU-PF members set to adopt resolution advancing vision 2030. ZANU-PF members are set to come up with strong and practical resolutions that will guide the nation toward achieving vision 2030 in line with the President Mnangagwa's development agenda. The resolutions will focus on accelerating economic growth, industrialization, job creation, and improved service delivery to ensure that no Zimbabwean is left behind as the country progresses toward becoming an upper middle income economy by 2030. Anopost some pictures samuri kuona kanzi 22nd annual people's conference abudanyira chiti attainment of vision 2030 through economic empowerment and value addition. Ndo mashoko ari kuda panguva ino achitaurwa nezvigananda. Pana patopinda mumakomenzi anomudanyira chiti 2028 there will be elections. If you don't want to contest and keep dreaming about constitution defying resolutions, that's your own problem. Mwanampindo wachiti miswa yevabereki tiona kuti vanotora zvakasiyana-siyana muthis comment section about post yaitwa nemaZANU-PF patriots. Irinyatsoratidza kuti people they are not confident, vanhu havasi kunakirwa nezviri kurongwa nezvigananda zvekuuya panguva ino vachisapota vision 2030 nekuextenda team mutungamiri wenyika. Muridze mafungiro enyu muri kudii pamusoro pechitiko ichi? Apinda comment section medu zamafungiro enyu, so subscribe or like, chita on the bell icon.